Hello guys, hello people, and welcome back again. Pasim Reality ITV, Pachifiti pa television. I'm Nofarira, Strangle Kuberekwa ni DJ Sparks, Ibizo Lamingu DJ Sparks. Nyadi na yopana pa, ha! Twaita sei kune nyika ye Zimbabwe, twaita sei kune nyika ye Rhodesia. Zvakaoma zvinoita vanhu vacho vanoda mishonga visingaite. Uzotarisa chinhu chavanenge vainacho havana. Saka mayouth dzimwe zvinhu ka stay away from nyaya dzekuda mishonga sekuvamba kungona ari apa wana mishonga yavo yanga inayo yelaki yaizora mafuta elaki then mishonga yaya at the end of the day inozongopanduka dzanyoka zvazvimwe zvinhu zvinotyisa zvinovhundutsa saka ndiri nyaya ndinayo panapa inova nyaya sekuru vamuri kuonera paskrini apo vakabata mishonga ende mishonga yacho kunzi payakaonekwa nevana vachitsvaira ivo vaenda kusouth africa ndopa wakatanga kupenga saka unonyatsoona zvishoti mishonga haina mugoni. The best way hustle hard zvoda kudambudzira zvinozopedzisa zvakukunyadzisa zvakudisgrace disgracing yourself bra wona zvita kukubudisa pachivhitivhiti saka you have to be very careful when it comes to nyaya dzenyu dzematsvagire nyaya munoita mari saka ndisandapinda panyaya yangu yanhasi guys ndauya namazvikokota panaurwa nyaya yekudhila mabhoho siting installation zvese inonzi absolute wetland takutaura zvemakambani akarongeka makambani anoita basa namazvo ndifa muri kuona kambani rapa nhamba dzavo nodzikubuda pazisamba nemasevhisi akasiyana siyana zvinenge zvine chekuita nekubutila kwemabhoho neinstallation yacho yemasola aiwa izvozvo ndokubasa kwavo munovabata ikokoko then prophet kuda kwashe jose musati 23 ari kuinvita mose kunzvimbo yeGlamis Arena kwavanenge vachiita inonzi Night of Creation mwari vachitiitira zvakanaka otherwise for now ngatichimbonzwe nyaya yasekuru ava timbonzwe kuti zvaifamba seiwo chii chakaitika chakazosvitsa panguva yavari izvezvizvi ngatinzwe nyaya yavo zvizero. All right, let us watch these things. Pastor, what are you saying? Tirikuti machira aya family iri kuchema pano ichiti vanasikana havasi kupinda mudzimba vana vavo zvekare havasi kubata chinobatika asi vese vari kuti zvichida pamwe baba vanogona kunge vaine zvavakabata. Ko baba vari kuti kudini? Baba vari kupi? Vari pano munhu waMwari. Okay. Baba vari kuti kudini? Bano kana waita sei hongonzengi ndaotenga machira akati haana zvaaishanda ndaingotengeswa munze ndaimotenga machira akati vari kuti taingotengeswa asi haana zvaaishanda. Sekuru sadaro sekuru mune mafuta elaki sekuruwa maukangano kuti muri sunungure kai. Yes, what this anzina sekuru ivo vari kuti handichaziva kare asi vana vari pano vari kuti baba vakambomaita mafuta elaki sekuru wese wakamboita iwo wani munin'ina asara saka wasiri wega pazvinhu savane mafuta elaki hawasisina asi vari kunzi waiyashandisa ko sekuru nai sekuru halo kauti musununguru wandika achanzwa mauya muri vangani come here all of you come all of you sekuru vane zvinhu zvavakapiwa andika vapiwa zvinhu zvinosanganisira mafuta elaki avakapiwa kare zvakapanduka yavanyoka family menu. I want to pray for you anditi kuti musunungurwe asi kana vachinge vasunungurwa movaregerera andika sekuru. Pastor, speak to him. Nzeve dzavo hadzichanyatsonzwe kuti vasunungurwa anditi sumudze maoko. Ubva pakatorwa zvino wakanga waenda kuSouth Africa saka zvinhu zvavo zvavasara zvitorwa newana vachitsvaira ndipo wakabva tanga kurasika njekereko watodzoka kuya pazvakatorwa mazvakanga zviri vana vakangoona kuti machira patinoenda kuchechi tinombomuona achindonosarira saka wakamatora toona kuti chii ndipo wakabva tanga kurasika njereko
Are we hearing this? Varunzi baba kubva pakangotorwa zvinhu zvavo zvichingotanga kuonekwa ndomusi wavakatanga kurasika njere. Next week Sunday is a Sunday of families. Are you ready for that Sunday? Oh yes. Are you sure? Amen. Unodari kuti family yako isunungurwe next week? Are you sure? All right, thank you. Tivanamatire sekuru musununguru andika? Chokwadi? There's a lot of things zvakaitwa nasekuru. Chavanamatira. Vachakutsanangurira zvizhinji zvacho. Asi movaregerera. Ndavari kutya kuti munovakuvadza. You must not do any violent thing. It's a spiritual battle. Anditika? Raise your hands, close your eyes. Ushers. You spirit, death, this family. You spirit. This is the same family. Watch this one again. You see, this is the same family, and you can see the wars in this family. You can see that the devil has been holding this family, but glory be to Jesus. Thank you, Jesus. Can you clap your hands for Jesus? He is a glorious God. Bring these children. Raman feasting. Bring them here. Varegerereo baba venyu. Anakutora zvinhu nekuzvidawo vaingosirwawo. Anditika? Varegerereo savanamatira vasunungurwa. Anditi? Mati sekuru. Ndaipiwa zvichinzi kunodiwa machira nasekuru. Machira nasekuru. Ndichingonzi enda unotenga zita rakati nderanasekuru. Haikona kuti zvishandisa ngaingotengeswa ndonzi isa mumba chii. Amozvakuitika pavidhio rangu apo hanzi ndaingotengeswawo zvinhu izvi ndaingozvipiwawo isa mumba chii. Alright, Seguro. Tozonyatsotaura hedu kuti bote musunungurwe. Come. Thank you. Musunungurwe. Family, wangwacho ndevapi family. Close your eyes. It's a Sunday of altar breaking. We are breaking altars. Altars that have tied In the name of Jesus. the families. So we've got a family that is being delivered. Their father was given oil for luck, and the oil has changed into a snake. Jesus. The children are not getting married. This family, I declare them.
Jesus' mighty name. There's a deep story I'll explain to you. Andika? Varegerere. Asibaba? Toti mwari vakusunungura yanditika? Anditika. Good. Okay. Mati kudini sekuru? Mati kudini? Ndati kana ndinazo ndiri kuziva ivi ndinotozi ndisinonguri ngazvibude zvisinonguro. Very good. Andika? Very good. Very good. Thank you. You are free, anditi? God bless you. Family. Musaite hondo family menyu anditika? Musarwisani. Do not fight in your family. Help you mune zvakanaka mubatsirike. Musachema zvenyu anditi? I see the I think this is the story, guys. Mastory acho akawandisa mabatsiro anozoitwa but mona akubuda zvakawanda zvakakuitika nangoti ndisiye kuti timunyatsonzwisisa nekuona mabatsiro acho anogona kuitwa. Endokanzidzokodza mashoko aya kuti hatimboite mavideo just kungoita nje. Tita timuziye kuti mchinge mine zvikukunetsai mine zvamukutasangana nazvo mafamilies enyu munokwanisa kuziya kokutizira kuti mubatsirikane upenyu huende mberi pasina kutambudzwa nekushungurudzwa nasatani kana nekushungurudzwa newakaipa. So guys, kuna usina problem, kuna uyo usina kuchenjera, usina problem, anonase kuti usatina kuchenjera. Achiti hai wanda zvemanga kusvika musi wanosangana nedambudziko ndomusi wanoona kuti no, I think ndambotsvaga help, maybe I have to look for help kune mamen of God. Tinoona mamen of God akawandisa panapa ngoti mamwe acho tisina mavideos acho hatina kumawana, but as long as uri man of God une zvauri kuita zvikuitika kwako, I think ukasununga utibata then tobva tamboratidza vanhu mashandiro amuri kuita ikoko so that information inogara iri kuvanhu inogara iri chese muchiziva zvinenge zvichiitika. Otherwise, for now, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Don't forget to follow us on all social media platform, but especially Facebook, on official page, the DJ Sparks ZW. Then go to YouTube. YouTube ndokumba kwedu kuYouTube ndokubasa, kuFacebook kumba. Saka kunoda kuti uonera tinge tiri kubasa. That is Zimu Reality ITV. Don't forget to subscribe. Wanaotonera kumba. Don't forget to follow DJ Sparks ZW on Facebook. Namangwa platforms on the DJ Sparks ZW. So guys, thank you for watching. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Before you follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Sa ishena mponese upenyu wako. Tsvaka Jesu achawanika. Tsvaka Jesu achawanika. Tsvaka Jesu achawanika. Ndayazopa emphasize. Ndayazopa dzokurodza napadzokorodzazvo kuti zvipinde zvigare muendefa yemoyo wako kuti unofanira kutsvaka Jesu achawanika. You will thank me later. Otherwise ndaenda kune team yangu da kudrilla mabhoho. Ndava ndofana namba dzamukwa dzifamba pasawo. Iyi inonzi Absolute Wetlands. Nenda zvekudrilla mabhoho. Ndana mazvikokota when it comes to nyaya dzemabhoho. Ndiyadzise picture yedu munyatsoona. Ndana mazvikokota when it comes to nyaya dzemabhoho. I think munofana kuvabata then mobva maita business now. One tried and tested. Takuta zvevanhu vanoshanda basa namazvo. Anyway, for now I am out.